page in our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv, building bridges. Nekuzosvika mishonga yakasiyana siyana ye-TB ne-HIV ma-antiretroviral therapy. Inini ndingangoti utano hwangu wakatanga kuderera 2002. Ndakaita problem yemusana, but it was an absence. Ndakazoresearcha zita racho wazi sinus absence. Somewhere absence. Mochimota chakanetsa ichocho kuibva kwacho kupora kwacho taitofamba so 2002 ndobva ndatreatwa pakadoma general hospital. Zvakafamba zvakanaka. Then after 1 year and some months ndakuona makumbo angu achizvimba. Chii ngozova ndingangokurira pa small community F4 flats Rio Tindo. Saka kazhinji kacho katakatirwa pachibhuragha. Unenge uchingonzi aroiwa anokorwa tsoka. Nasaka ari kuzvimba makumbo. Ana sekuru amwe anenge vakakurawo nana baba vedu kuti uya ndikutemere nyora, chitemerwa nyora kuzosvika pachava pokutemera nyora makumbo achingodai. Ikasvika medical attention general hospital spiwa mushonga yekudrena mvura neimwewo haimakumbo aiti akambodreneka odzokera pakare futi. Chingodzoka chibatsirwa nemafriends. But asingazoti TB yapinda ndobva ndatanga kudzikira ndichidzikira ende ndakakura ndiri heavy drinker anyway. Pachest ndichikontinya futi zvokumwa doro ndikati ndikapora ndikangoita mazipundu the whole body. Ndaiti ndaimwisa hwawa kuti asandivave usiku but aizongovava chete. Ndobaiwa majection kana ndiyo penicillin for 5 days oenda odzoka futi makumbo futi achingodaro. Saka ndichingoripota same ndakadzidza chimwe chinhu kadi yekuchipatara haufaniri kuchinja makadhi. Ramboone kadhi iroro rauri kuita sei raupota uchibatsirwa nayo kusvika yapera futi gara unayo futi uchitora nyuwani kuti dokta abatsirikane. Ndobva pane mwe dokta aitaura chindavo takanzi hatusi dokta akangonditarisa sozikanzi iwe endotorwa x-ray atoona kadhi yangu kwandandabva nako endotorwa x-ray izvezvi so ndoda kuita sei ndoda kuona kuti pakamira sei. 2006 ndingangoti makore aya zvinhu zvainetsa sitere kuchipatara. Takarwara nguva yainetsa zvinhu unlike iko zvinhu ndoro zvimwe zvandichapesera kutaura nokunga vataura vambotaura zvinenge zvichapindurika pandiri mukutaura kwandichaita. Ndobva ndatorwa x-ray ndobva ndaonekwa chi ndine TB. Ende makore acho yaya zvasiyana namanje. Vangu vasingakwanisi kuti iwewo vangokumanikidza chi kutora chi HIV kutestiwa. Asi through my nurse, unfortunately she's now the late. Anonzi by sister Temu vaikuchemukute clinic ndo vakazondipa advice apo ndo vakazokodzeresa kuti ini ndichapesera ndisingachanyara nekuti vakandidiscourage status yangu. Akanditi iwe nyeri kwanapa usati waenda kwese kudokta ati TB uri kuenda ku TB treatment imbonotestiwa chi
HIV. Satoenda kupi kumshonga. Well, ndakatora indaitya manje. In fact, ndasati ndazijaira fanike kozvino. Kati HIV TB chete. Ndakabhuda ndikaproposa ndikazodai mugodhi echichi. Kazi ai. Taikurapa kapana. Toba ndaenda. Toba ndazishuta. Ndire HIV positive. Ende ndakaita rombo rakanaka nokuti ndasati ndaiswa pamushonga TB. Sandatanga. Wewe ndakaona kuti mishonga iyi ma-ARVs ne TB ane high toxin. Saka akasangana, I think kunogona kutotesangana liver saka. Then ndo ndapindawo pamushonga yangu 6 months. Plus nguva yacho kwaimwa mishonga inonzi stanalin. Stavdin, lamivudine na verapin. And plus kwavene vayavaiti usati watanga futi kuenda pamushonga. Usati wamwa ari matatu kuti coviral triviral. Yavaiti starter pack. Vamwe vaiti ndo inouraya, ndo yaichisa vanhu. Because vanhu vaiti zvanzi promotion ukada kupinda pama-ARV unoita 2 weeks. Mabasa 3 months. Ukamutanga ipapo waraiti. Saka ndakadhonza zvangu plus that's why zvimwe zvacho ndofunga zvichapindurika zvamamchinetsana nevamwe vatauri. Nevarapini akazodiscover kuti rainetsana futi nerimwe piritsi reTB inonzi rifampicin. Saka kazhinji kacho kana utoti uri pamushonga yacho already pamushonga yema-ARVs waibvisirwa nevarapini wopiwa futi mapirisi eTB. Ini ndakaita rombo rakanaka manje nokuti ndakangotanga nemapirisi eTB. Saka asiro matritiro avari kuita mazuva ano zvinhu zvaadvance. Ini ndakadhonza 6 months akakwana. Chimwe ndakangoedhirwa chikotri asi riri zviguchu hogoso zvasiyana namanje. Mazuva ano kune anonzi ma-fixed dose. Ndobva ndabudirira hangu, ndobva ndapora. Adherence yangu zvangu ndatorawo zvakanakawo. Ndobva ndazopinda mumushonga. Makumbo aya in fact pakamboita imwe problem futi ndoda kuti tinyatsokutsanangurira zvese. Nzvimbo yacho yanga yakaoma. Yakamboita maproblem besides kuzvimba futi. Ndaita ma-black patches. Na-black patches apa ndasingapfeke boots ukafanira mapfekera ndikuita manje. Hationa step yandarova ndasingaiwe. Ndinopfeka ma-sandals kana kuti manyatera. Saka vanhu ndakambofungidziwa cancer inonzi KS, Kaposi sarcoma. Ndakaitestiwa ma-black patches acho, ma-lymph nodes munomu ere mukanwa. Ende vaitsvaga futi mvura ndofunga vakandirova kunoku. Asi vakangonzwa chimwe chihameni kagugu but vakazodiscover kuti aiwa haisi mvura ipachest, istavdin, chifuta chiya chestavdin chaita kuti vakadzi aigona kusimba kunokota tete so kunokota fanike arohwa nefoshoro so. Saka ndawanika kuti handina Kaposi TB right. Ndatanga kutora mushonga yangu according zvandadadzidziswa adherence yangu. Because panguva yacho mapirisi ataimwa stanalin aishanda 12 hours. Saka ndaiti ndikatora na8 ndozotora na8 manheru. Then ndo vatachinjwa mushonga. Ndo vataenda inonzi 1004 via tenulam nerve 1004 via lamivudine nevarapin. Tinogarisa pamushonga iyoyo.
takaidhonzawo mbijana. Saka pandakazoona kuti pakaizoitika improvement yakanyanyisa manje. Hatingambotara zvokuti pane imwe pirisi ropikisana neimwe mushonga wari TB nevarapini yakabva yatiwa phase out zvachose. Ndopakazopinzwa efavirenzi 10 gram E ndiyo yandiri kumwa mazuva ano. Iri mufirst line, ndiri mufirst line nokuti ndiri kukwanisa kumwa nemazvo. Adherence yangu ndakaita se ndakanyatsoinzwisisa. Nechikafu chandiri kudya nekubararamira ndiri kuita ndamba new life ndakazvitambira. Ndinoti ndikanyenga musikana noti musikana andakura mukadzi asari ngari musikana kawezera ringi kana kuti mvana ari musikana ndinokurumidza akandida ndotanga ndisati tataura akandida ndokurumidza disclose status yangu chamaro but ndiri paABCD but hazvirevi kuti ka iye akazvitenderawo ndozomudzawo slogan yangu no condom no sex. One condom, one round. Saka no ndakazobreaka record. CD4 ndakaenda mazuva acho kwaitwa decentralized taingoenda kuGeneral Hospital. Ndakabreaka record ndikaita 1665. Manesi aifungidzira kuti pamwe ndine musikanzwa akaona kuti CD4 yake yakadai mutsotsi hawo 10 time ndobva azoro kuti plazi yakasununguka shasha ndobva tazoita rombo rakanaka. Ndingangoti hurumende yedu through government yedu basi kugadzisa kwakazoita kumahospitals nemastakeholders anoshanda nemahospitals akaita sana NACI, isusu kunotozoshanda naDHAKI. Ini ndakazoita support group ino ndasakanga SHNP plus ndiri chairperson support group yacho inozobuda pachair for flat. Takakwanisa kuadvocasa zvakawanda wanda seizvo zvemaviral load nezvimwe zvokuti pasaite congestion pakutogwa kwemapiritsi kana kusadaidai zvakawanda wanda tibatwe se takangofanana. Tobva tazopinda takazotora viral load after ndatora CD4 ndikaita inonzi TND, inonzi target not detected. But ichigara ndakaonekwa nevakadzi vachiti uyu munhu sei zvinhu zvenge zviri kuti correct but anongopfungidzira pamwe inenge hure hombe bozi ndisiriya pachena asi ndiri tsotsi manje handizoita chipostori. Saka takuwa neaccess iko zvino takuwa neaccess yeviral load zvokutoti izvezvi CD4 kashowa havachatitore manje hamunyanya kuconcentrata neviral load. At the same time chinhu chakazotiitira zvakanaka kudecentralize kwakaitwa maclinics nemastakeholder zvakaita sana NACI through DAC office vanotiitira maprograms edu vanotipinza maprograms akaita seTB workshop yeTB nekumwa maARVs. iyaya ARV yatiri kumwa mazuva ano inoshanda 24 hours i1 iri fixed dose 24 via lamofdin efavrin unofanira kuziva mushonga unofanira kumwa kama inoshanda 24 hours. Saka haufaniri kujamba because ndosaka tichinzi kuti matsotsi takazodiscover izvozvi even
ndakazi TND azvino kuti hamuna virus tokangowandira kwaniswa tokutsimbikidzwa chete nedrug. Saka the moment manje iwe ukatuchenjeza zvokuti ndinomwana na 8 o'clock indozomwa kana na past 8 or 9 tinongwara katundia zvezvo chinzima so tongwataziva mune chimwe chinhu chiri kunetsa because apa manje ndenge ndawikina chi drug here because anofanira kungodai kugara akaita sei akakonekta pasatomboita kana even 5 minutes aisi right ndamatsotsa atenchidhira nawo. Saka ini manje muupenyu hwangu zvandakazopesa ndazoita ndaona kuti tofanira kuachiva magoals andanzwa panapa 1990 tofanira kubetserana sevagari vemunyika medu kana kuti muzvimbo medu. Ini ndakaona kuti ndakazopa basa riri voluntary right now. Ini ndinokwanisa kudetecta munhu ane TB ndinoziva ndamudetecta counseling yacho pre-counseling ndinokwanisa futi ndokutora pasipasi kana akanditora kana 1 week kana 2 weeks but ndomuhwina chete ndozongoenda naye kuhospital and ndotomudza kuti I'll do the talking, you do the listening. Chet usika naye mushemushe jeno hospital andondisiwa ngozi munhu anobvunza kuti kwauri kuda kwaurifunga kuri free ndekupi akada kana kurimuka akada kuFO Flats akada kuhospital azhinji zvacho mazuva ano anongoda kuhospital manzvimbo dzavanogara mucommunity azhinji zvacho special vanhu vechiruma havazi ndo machief culprit. Even vatotora mapirisi vakadzi ndivo vanenge vakawanda mazuva ataitora kujena hospital pamungonzi 20 vakadzi 20 ini pamwe ndiri murume 1 ndiri pakati vachitoshamiswa kuti munhu ane murume wake haumuoni. Saka ndo zvimwe zvatirikukwanisa kuita plus takazodiscover kuti kuva HIV positive is not a disability, icondition chete. Wangopinda new life unogona kungoita zvese zvese zvinongoitwa nemunhu wese kana kubereka kwacho unobereka kusenza unosenza plus kachingacho haufaniri kuzvipa fanike inanzidi kuzvipa idle mind ndofanira kuzvikipa busy. Pana vatotomboya tichishanda nevanozve kabhika vanoita zve-environment zvemaherbs chi nezvenutrition tinouya panapa tichibatsirana kugarden chiita zvese kuti ndakazoona kuti plus futi ma-antibiotics of course according to adherence atakadzidzisiwa asida kunyema takatisikatichiwo maherbs but as terms goes on nemaresearch now panoto nemaherbs amwe ari right okuti unogona kuita green tea ana rosemary ane fennel ana sirari unogona kuita nelemon grass green tea yakanaka ende maherbs acho anoshanda kucleana blood kugadzisa mudumbu kuzvengesa tumaflu unongoziva kuti flu haiuyo yoga kazhinji kacho flu unoziva kuti haisi bacteria kavirus. Saka tumwe twacho tumwe ana mintu kamasanganisanganisa zvinomboita nani but asi kuti pati atakadiscouragewa but takangozviitawo research yedu bcause gumbo rakapona negwako mugwako. Saka ndakatozwa pane imwe pavanhu vandakaendesa so far kuTB program kunotestiwa neTB zvese ndofunga so far pane 1 chete ndanzwa mumwe mutaura achitaura kuti zveshuwa munhu ukati HIV positive unogona kuva neTB kazhinji kacho kozoita futi unogona kusave neTB kana kuti unogona kuita TB usiri positive. Pane mumwe mudhara mai manje so anotone 3 weeks achimwa mupise TB ndakamuchetera ndomugara mudhara yari kuma 70 years ndaingomona achingotsikira so ndakaenda naye paGeneral Hospital ngati chokutanga pana pre-counseling yangu ndeyekuti unotanga watestiwa unongoitisa kachigunwa then kabva ipapo ozoenda kuTB akazobatwa neTB chete asi ndakazoona kuti TB yake anenge akamboshanda munhu kuti saka hazvirevo futi asi zvinousawira but hazvirevo kuti
kana uri positive unogona kuita TB. Chimwe chinhu chinoitisa kuti chatoda kuti tiite ma1990 goals chandiri kukwanisawo futi. Kune vamwe vanhu vari ignorant, kana kuti vamwe vanhu vanonyeperwa. Kunyeperwa kufanike manyepero andanda kungozvimbawo kuti afanike ndaroiyo. Kune vamwe vanotonyeperwa zvakaipisisa manje zokudhifota manje. Handitati matsotsi, hazina kukiwa ka mapirisi atiri kumwa aya haatrite, anongotsibirira utachiona uyoyo kusapuresa kuti usanditetene, usaberekana, usawande. Saka kana munhu achizoudzwa kana kuchechi kwake kuti usamwe watopora, inini munhu iye haminoda kapusa sei, because kufanira ignorance ka hama dzangu kwakaipa kuti shumba iri kuuyawo iwe umira kuti ikurume, hazvisi right. Inini manje ndinokwanisa kana ndapiwa mazita acho kuhospital kangawo clinic kuti pane munhu asi kuzotaura, ndinokwanisa kumutreka zvetactic dzacho dzokwanisa kuti nditese nditaura naye kuti acho restart futi, kuitira kuti tinyatso kuti utachiwana usanyanya kuspread. Saka hama dzangu, makore ano takakomborerwa manje, ndopanoda kupedzisa. Isi takapinda mushonga uchinetsa zvema-CD4 izvi 150 CD4 zikaundiende pamushonga vaipindimaiza because mushonga wacho wanga rushonga. Tikasvika pa 350 reason kuti tikasvika pa 500 iko zvino wakungoti kwangonzi HIV positive wapa mushonga, ndakupinda futi ku TB. Ndakaona ndiri kuona vanhu vari kuperekedza, unoti ukanzi ukaskrinwa TB iko zvino uri HIV positive unongodhonza 2 weeks uri pamushonga yeTB. Next time wakubatanidzwa neARV auchadhonze zvema6 months ataita isusu, plus hapasina chiguchu according to your weight ndo mapirwa unoitwa mushonga yeTB. So don't, for example, nokusimba kwandakaita powered by ARVs. Fight my tablets at 50 dose. Saka right iko zvino yanyore zvototi tingokurudzirana kana kukurudzira vari tokurudzira mucommunity kuti ama zvano hatichatyisi. As long munhu uri sexual active une possibility checho kuti ase kuchiwana. Fanike inini vanhu vaingoti anotakwa stereki apa mwakaroiwa chichi, ati ndakapinzwa munetwork handina kufa ndaikupiridzira plus ndakazombonyumwa kuti padona magirlfriends amwe ndangu vandaiona vaipera ndosiko zvakazondishingisa izvozvo. Iko zvino handimanzwa kuti ndine HIV positive pamunhu ngatoti afanike ndiri kunyepa nokusima kwandakaita nezvandiri, asi ndiri pamushonga kubva 2007 ndiri handindataura 3 types dzemushonga ndakapiwa kusvika iyi handiri kumwa iko zvino, and ndinofanira kumaintaina first line because ndakanyatsoona kuti first line haidhurire government, second line inodhurira hurumende, nokuti second line toti magaba ndopiwa 3 months ini ndofunga 1 gaba second line inogona kutenga ari 3. Saka unodire kushungurudza hurumende kana kuti unodire kuzvishungurudza because unogona kuti mashaiwa kuchipatara haiwa hopo nehafu wokuti kana ukatravhera
akakupenda kwanenge watravel unokurudzwa visitors pack ye2 weeks manje nandizodaro kuza ndiri kufa indotakura hangu akakwana hangu anenge akakwana ndodzoka futi akakwana ndiyo adherence yacho saka vaita basa nokuteerera mazvita ngativaroere maoko handina zvamuda kumbotarisa kuti pananga achikunamatira here but nekungoseka nekungowira ndaona kuti vanhu vanga vakasvinura vanga vakanyatsomuteerera zvinhu zvisingawanze kuitwa nevanhu vakawanda tinozvikudza uye tinokudza basa ramuri kuita mucommunity. Kuna chiremba veTB vari panapa ndofungandadziwa kuti matowana vari kubatsira advocate vari kuziva zvekuitika so izvizvi hazvisi zvokungoitira kungoti tingopedza nguva program inge ifamba tatimuone zvinhu panyazotaura chiremba ungoti program yedu taakuti tingadai tabatanidza nepresentation yavo nezvimwe zvatatodzwa tatoona kuti zviri kupindirana sei nemibvunzo yedu inge ichibatsirikana. Ndingangokupai 5 minutes ndokuti vanoda kuenda kuti mukana paine mibvunzo yamunoda kubvunza. Chandada kubvunza ndechekuti apa muri kuziva mashandiro anoita matsotsi enyu, saka makadi kuwana mumwe wenyu ane matsotsi ake mabva mangogara zvenyu instead yekungopota muchingozongoti kana maona munhu moramba mumutaurira semustori yekuti IBCD zviri pipeline nokuti inoga nomwangu unopota uchiyeutidzana naye nguva yekumwa mapiri and same time kana muchisela musame boat hamuzonyanya kushipana maningi and munopanana moral support and munonzwisisana and utano hwenyu unongogara muri health because health body health mind. At the same time, stress management, no manage stress. Stress both batsiri wako. Anaweza kusalimia kwa kifua chako pasikana na problem. Pasina kusemana. Ziko right. Ziko just television. Mwanzo ndaida kutatu. Manje so. Alipo tikazongoona machata isusu tisiku toziva kuti matisano because chakakonzeresa ndanyanya kumwa doro still I was a heavy drink ndaimumbira doro ingo zvino topota ndichirijisa mbijana harikurudziwa hatifani kutaura nezvaro kuti hasi right asina kungomwawo pachima yeARV manhero oga ndatojekesero nongwana tu Mr. Kala. Thank you. It's not actually a question, but probably a comment that I'm very much moved by the testimony. And secondly, I wish everybody here in terms of awareness was at this level. I think we could be having lesser maybe TB drug-resistant patients. And what I can also urge my good friend is when there is when you are now HIV, you are on HIV, and you are also now feeling better because of the condition. You are also supposed to encourage yourself and others to also screen for non-communicable diseases, not diabetes, because what happens is when you are HIV, sometimes with oral flush long ago, people could not eat, but now people are surviving for longer and they are eating, and some of the patients now are becoming obese and they are acquiring the NCDs. They are moving to increase the prevalence and incidences of NCDs. So I know what screening and this other condition. Yeah.
izvozvo zvamataura zvakanaka straight nokuti zveshuwa munhu wafanira kutanga waskiriniwa BP nesugar diabetes usati waskiriniwa HIV. Ukatanga waskiriniwa HIV unofanira kuenda kunoskiriniwa BP nediabetes. Senadaro kuitira kuti ukurunzozvitambira zvinonetsa kutambira kuti ndiri positive. Mai kana waita kana une BP zvese pamwe chete unorohwa nebuba kasaita pomuda aiwa pazvita zveiva Mwari tinotenda nechokwadi chokuti vangana vachawana maitiro ekuti vagozoonana nemi murambe muchitaudzana vanzwewo zvamuri kuita muchibatsira vari mucommunity munyaya dzamanga muchitaura idzi. Asi munoziva zvakanaka ndezvatingadai taramba tichingovabvunza but nguva handimunoona inokwikwidzana nemi. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see